Nini machimanda sona kami ya mwende kwenyure msoro. Kota ichembozviziva zvekurukwa here. Sinzi kubva takazvara vana hatichatombozvizivi zvekurukwa. Takamboya pano kuzongonyeperwa chetonzi tichakupromisai heaven and earth akusisina. Zvinoda kungoiswa mazuta musoro. Atanga mukadzi wedu uyamba mukuru kuyazondwisa fulupa. Tinopedza mari. Asi tichitanga kudanana pano mai munoti promisa heaven and earth ndichakuitira chino izvezvi zvima kutigeresa. Zvakatonaka mane. Iya kuti zvakazongomawo pakafa mudara. Ndakakutaurira kuti hande kumaso akumboti zvekurukwa zvesezvo. Aya bamni nozoenda kumaso wakura. Imi kumaso wakura kubazi kuenda wakura kana kuenda uchiri mudiki. Ndingatinotanga kunochichikora muzura ndakabva umba kwedu ndine vhudzi rakanaka chaizvo. Ona kama junior. Aya. Koza ndakavazovaudza mani venyu mukoma. Tamusa dzimwe mombe kumafuro kabende dzidadidza sawo dzakasabhuku dzedze modziona. Tozowa pane ngombe tsukuzi dzedze. Dzakakura mabhema ndande dzangu. Muchinyepera mwana wevanhu. Masi vari pa. Hanzi rinonyenga rinovara ranosimudza musoro ravana. Naita basa. Ega titonobika moti kuchera mvura kutuma mvura imvura kwahere kana kuti kwakuda chikafu. Ichitokuzivai inotonotemha iyo mubora iyoyi. Tonobika. Zvanaka vakadzira. Life ndio zvinoita. Nendo kumunda baba. Ndinombona something. Masvita mamera basa wamachuma. Aiwa vachadzidza imbono iwo mvura yo nini nameni vei irwa kani aiwa mukadzi wedu teso uyu ayo namoti kasike ndoda kubuda nditi Right. urombo unogadziriswa mani tingashasvika rini manje maubude nemko ungangogarira kuti apedze kubika zvonga zvida kutoti uchibude tesa nditi zvotova nani because yaipa papa hauzivi kuti chebva nguva achibaki chikafu chacho tabuda hei mupamo Junior, where's mwana? Walipo, mama wale. Kwa kuchikoro, anzi wakati mga kuchikoro. Anzi zakundo labda mare school fees. Aish. Mani ndio wane piko mare school fees. Blast. Bom madi. Mamuka. Bo, mrize. Matomuka ndaenda fungati pamambuda mwanangu. Abodzi yamshana pana. Ndozo chine. Masimba ndako anditi. Iri drinki nopa mama unoza utika chingwa nechingwa zvotodini manje mukoma matogona haini antobora plan pana pakaipa anzara ndoda kuturaya panapa munozotambudzika mukoma pakaipa mwana mai auna kuti panamo kacho ketinako panapa mawa kungomuka makuseni famba nokudzoka kufamba akadzana pesa atotorwa atotorwa nemazivana emombe vanenge vachikufamba ava vane dzimotikari basa rinohashatika nechekuti kadzoda chikafu izvo zvacho kwadaro nzara iyo ichirwadza isusu mukoma zotivatadza ndiende kuti ende kuti wangu iyoni unoona vakadzi vasvino vaita muromo ungatapana anozvipedza anozvisiya baba avangasiya ndotowa nani mwana
wako uchiri musikana. Hai. Ndafunga plan mkome. Plan itwa. Nimbofunga mwenda makoma. Makoma ngochimina kuti. Akwenda kubiriji chete. Wangu maine kurudisa. Kumkuri kurudisa. Pachifanya nzara, unaika papa. Zoti. Ugora kwa chaiso nomukadzi. Asinza nzara apa vana nzara isi mutambira pati. Ronaldo. Wana yiri kumaine kurudisa. Wala umai unogura kufashira. Ugauto ni wane matombo. Kana kurogwa ukafa. Unogona futi kuchuma gold racho. Ndabura. Ko ukafa manje. Mungu sana uchengeta umuri yangu Mungu uratumita si. Ati zvinhu zviedza mukoma. Ngatsvake zvimwe zvekuita mbona wangu anyaya kumaina. Ona mabasa zvinotsvake basa kuti tinoenda koshanda masikati mani tofika pati. Andikona papa urotenga kashingwa. Zvatoita. Pationa gore rapera. Ungwana pisi job kamwe pamwedzi miviri. Kamwe pamwedzi miviri. Chapeza tisisa pakugara mudhorobha muno. Zvino kukuza kutogara izvi. Chiri. Hanzi? Ndarota hope. Sasa wavuka kudai. Pezi dzadziti. Hanzi kudi. Ndarota muna banko. Uri kune imwe nzvimbo. Paseri perimwe zimuti. Asi kumabvazuva kwenyu kungaita sekunge kune dzimba. Asi dzimba dzacho dzange dzakanaka. Pamukuru vataroda kumbosuluruka. Ndobva vabudisa zibanga. Mwana wachikukuraya nebanga. Hai dzingori hope mubbe wangofungawo nezvazvo. Hadzisi hope. Hadzisi hope. Dzingori hope. Pandatorota zvoita ngiriwi cheko cheko. Alright. Atidzokera kurara. Ngirikidza ndzime light tirare. Ya machuma. Ndafunga kubuda. Uzviziva. Sinungura mumwe wako mukadzi wangu. Handishuviri kuti ndife nchikusiya handiti. Asi ndoshuvira kuti tirarame upenyu huri nani. Chakakosha kunamata.
Matevera. Ah, mabona zvemu. Wadi. Hapo apaki udada. Pashata. Arikushandikaira. Zama. Anya mushanda nemama yawa. Rushanza na sisi ndio rushanza na Amazon. Sister. Ya, na mputi wami lo ngikuchila ngaye. Sister. Unjani? Uyaphila? Ngiyaphila wena unjani? Yazi right man. Lapha ngithobuda kabi. Silobuda. Sogold yaje. Hayi, Ngomile ngizondopisa. tozopisa manje todini togaza. Amna chipepe lapha. Chipepe chisungire chini naro. Alike ipepa sister, dingi ipepa sisikanda. Sotikasichisa la zokubuyisa zokufundisa phela. Zokufundisa konke. So sister now busy la. Hallo manje yawo. Siyazamazama Nkosi Uyafuna lo. Bathi kuyafiwa lana. Hayi akufiwa. Mawulambile nje wena uzoyenze njani? Hayi kenye. Ngoba ikhenye indlela imali ayikho. So nami kumele Nemisebenzi ayikho. kumele ngijoyine. Kodwa nje sisebenzile ke namhlanje. Athi misi So ukhona linye lapha. Hayi zochisa phambili. Awuthiyisa asambeni. Ngifundisa phambili lapha. So phuma kanjani? Mina ngibheka. Athumeni kanje. Khona. Phela mina angazi bengihamba nje. Ya, amuntu kati. Hey, alenda yeni le yona Ya inzima. Inzima ne? Ya, sister, angazi ukuthi wona uyacabanga ngani because mina nasengicabanga ukuhamba endlini. Ngiyobona imshimfazi lapho, sengifuna ukubona ifamily. Lokhu sikusebenzile lokhu, ngicabanga ukuthi yenze njani? Ngihamba ngazi unozosala or sofuna ukuhamba nawe. Hayi mina ngibona ukuthi wena uhambe mina le mali engiyenzile nje angabe enough. So kwangcono ngisaya. Yo. So usebenza nobani? Hayi ngizonifica phambili kodwa kwamanje nje ngiyasala. Uyazama. Yo. Hayi, senijwayele vele impilo yala. Sijwayele soyenze njani ngoba sidla ngayo. Angitshele. Shapshap niyenzani? Nifuna uthenge ama-airplane? Ufuna uhambela phezulu? Hayi inkinga ukuthi ukuphuma la ku-dangerous kodwa nje mina imali enginayo it's enough for mina. Mara ngisafuna ukuyenza imali. Kazi ukhona engakutholi kahle. Mawuthi ku-dangerous ukuphuma lana usho uthini? Labantu balaba bayashona bayabulawa. So kunezigebengu ezibulalayo. So akuhambeki. Manje ngifuna ukusala. So mina ngisena choice so mina ngihamba. So angazi. So Yo. Mina just sikhamba sister. So lapha uzosana usebenze kahle, sikhuluma nje. Phila sambeni. Oh. Yazi wena nawe ufanele shapa. Usale kahle ne? Alright.